Muri yeZimbabwe hausasinyatso kubuda pachena kuti aiwa vanhu vanoziva mutungamiri wavo uye vanhu vanoda vanozochamisa uye vanhu vanofollowa politics dzemuZimbabwe no matter what circumstances. Aiwa kubuda kwaJob Sikhala kwamboita as if kuchakonzeresa a rift, kubuda kwaJob Sikhala kwaita as if kuchakonzeresa a big split pakati paChabanguChamisa naJob Sikhala. Asi muzuva ranhasi aiwa tazoona kuti pane chiitiko chakashamisa chakaitika muzuva ranezuro nemusi wesvondo kuBulawayo. Muri yeZimbabwe sarapinda munyaya iyi ndokuti wosubscribe wolike wotina on the bell icon tirambochiwana maupdates andokupa pano paZim News Live. Nekuti muri yeZimbabwe muzuva ranezuro pane chiitiko chakaitika, tinoona kuti vaJob Sikhala muzuva ranezuro vari muguta reBulawayo aiwa vakada kurova slogan yavo vachida kusimudza mafans, vachida kusimudza macrowds. Slogan yavo yavairova kubva kwakabuda mujeri, musi wakabuda mujeri vachiti zii, vakada kuirova nezuro mushopu mavaiva. Asi zvakaratidza kuti hapana munhu akavaresponda, vanhu vakangovatarisa, vanhu vakaseka. Aiwa zvironako ivo vakatova humiliated. Muri yeZimbabwe izvi chakava chiitiko chinonyadzisa kuratidza kuti vanhu kunyange havo vakashamiswa, kunyange vakafara nekuti Job Sikhala abuda muusungwa. Noda kwokuti nanhasi asati audza vanhu position yake yekuti ari kufollowa zvipi, asi varipo vanhu through Chamisa vaichengeta mhuri yake vachimubetsera vachizomuona kuti abude muusungwa and then ozongovadhampa. Saka vanhu vakaboekana nazvo, hapana kana akamuresponda. Aiwa muri yeZimbabwe chakava chiitiko chakashamisa ichi. Chimbopinda mucomment section medu mutiudze kuti munoti kudii aiwa nekudzimirwa foni kwakaitwa Job Sikhala muzuva ranezuro. Aiwa musakana kusubscribe, kulike, kuchena kutina on the bell icon. Tirambochiwana maupdates andokupa pano paZim News Live.